Zita ndinonze Sylvester Tapfumane kana kuti simbi yebasa tiri pa Mutare Farm Prison kwata visitira naso unoyu kuti tizokurukura nevasungwa vari mukati menharaunda ine vari kuita zvidzidzo zvakasiyana siyana. Panapa taona kuti panopfuyiwa hove, pane vanodzidza zvekuvaka, pane vanogadzira ma-air vents, pane vanosona mitambo yenhabvu ine magames akasiyana siyana anoitwawo zvekare pano paMutare Farm Prison. Semazuva ese ndinaye producer wechirongwa Tarumbidzwa Rudhenya tiri panapa nhasi uno tora kukurukura nemumwe murume wandinaye panapa anonzi Kelvin Mapfunde akapuwa 13 years ari mukati nekuda kwenyaya ye-unlawful entry. Regai ndimuchingamidze muchirongwa titaure nyaya idzi zvizere uye nekuona zvirongwa zvaari kuita ari munomu takanangana nerehab akampinza muchirongwa chakanaka chekudzidza zvinhu zvemubato wemaoko. Tichaona zvakawanda zvaanogadzira ari pano paMutare Farm Prison. Mukoma Kevin makasimba Kelvin ere kana kuti Kevin? Kelvin. Yes, makazvarwa kupi mimi? Ndakazvarwa muno maMutare pa 35 miles pachinenga. All right. Nyaya iyi tisatapinda mune nyaya yezvamuri zvibatwa zvamuri kugadzira ma-artifacts amuri kugadzira panapa. Tinowanza kuti nyaya iyi yakatanga sei yekuti mubatwe nenyaya ye-unlawful entry? Mamapinda pamusha wani? Pamusha ndapinda pamusha umwe murungu ari muvhumba anonzi Beverly. Ndopendakapara mhosva. Makatora chii nechii ipapo? Ndakatora magasi, mafiriji, sanganisira ma-TV yanga arimo nezvimwe zvindakatora zvakaita semari. Okay, mari yanga yakawanda zvakadii? Yanga isina kuwanda, yanga iri zvekuma $600. Yes. Kupa makapinda pamba pasina security pafarm pamba pemurungu? Anga asiri padhuze ipapo. Anga ari kure. Pamba pasina kana munhu? Papasina. Hazviri kutaura kuti kana makati magasi tengi mafriji machizvora kuti maitoo nemota yekutakurisa nemota. Yanga iri yani? Mota yanga iri shamwari yangu. Shamwari yenyu yaitawo munyaya dzekuba here dzika kuti makangomuhayirawo kuti anga asikatozivi. Ikazvo saka muchimuendesa ipapo makamutrigger sei kuti iwe haana kuzokwanisa kusvika ipapo. Wakazokwanisa kutakurira zvinhu kurodhi kwezviva zvayo. Saka iye haana kutobvunza kuti zvabva papi? Kuzari zvabva papi. Imi muchiuya naye ndingotaurawo conversation yenyama maitaura muri tu muchimuhaya maiti uya utakure zvinhu zvani zviri kuenda kupi? Ndamuti uya utakure zvinhu zvangu zvakasara zvadzikiswa nemota pana because mota yacho haisikwanisa kusvika taida kuti tiende nazvo. Saka uya ndipedzisire rwendo ndendisire zvinhu zvangu kumba. Iye semunhu aikuziya ise shamwari aiti mazvishanda here? Aiti ndazvishanda because ndangoto ndakasirwa nemurungu wangu ndaishandira. Mashoko ake akati kudii papa achikukorokotedza? Wakafara zvikanzi Mwari ngakudzwe. Pazvinhu zvekuba? Pazvinhu zvekuba. Kakari kekutanga here kuba? Kakari kekutanga. Imi hamaziva sei kuti hapana murungu? Kuti pane murungu? Kuti hapo pamba musiwe kuti muzono? Ndakanga ndatonatsaona kuti ari kure asiri padhuze ipapo. Ndinosvika ndikaita zvendiri kuda ipapo ndikatora. Mazvitora zvinhu zviya zvamasvitswa neshamwari yenyu apedzisa rwendo uya manazvo mugere nazvo pamba makazosvikirwa sei nemapurisa kuti muchisungwa? Ndakazotora zvinhu zviya ndomandatengesera umwe munhu wandakatengesera zvinhu izvi ndiyo akazoenda kuonekwa nezvinhu zviya zviya nemapurisa. Ndopakubvunzwa ikazi zvitiri zvitsvaga zvikanzi ndakatotengawo. Inana chendiri kuziva ndangozoona munhu achisvika nepolisi kazi ndiye munhu akatengesera zvinhu. Right. Kazhinji kazhinji munhu anenge abatwa kekutanga anomhoramba. Makabva mabvuma here? Ndakamboramba ndikati handizvizivi. Zvikanzi aiwa hatopedzerana mberi. Ndopakuenda tese nemunhu uya sematauro zvavo zvangoitwa kuzi ndiye anditengeserawo. Ane murangiro wanozoitawo. Saka ndabva ndatanga kurohwa manje. Ndikati ndinofira mahara pazvinhu zvandiri kuziva. Ushe ndingotaura chokwadi. Ndozvandakaita. Ndobva mazonzi muri kuenda kukoti? Ndobva ndazonzi ndiri kuenda kukoti. Tapinda mukoti manje? Tapinda mukoti. Ndichiverengerwa yambiro yemhosva yangu. Ndichitaurwawo zvinhu nevhalo yemari yacho.
chibva ndangopiwa mutongo wangu iwo 13 years 13 years pamakanzi izvo 13 years pfungwa yakabva yauya mamuri ndeyekuti ndakaona kuti zvese zvindaita zvina maturo because ndanatsaona kuti hapana zvinhu zvese zvatodhanu zvagara pasi zvatodhakwa kudhara kwavakomana mazuva saka vamwe vanhu vanoti pfungwa yakauya kwandiri ndeyekuda kuzviuraya ndapuhwa makore akawanda kuda imimi imwe pfungwa yakauya mamuri ndeyekuti kudi mapuhwa 13 years magistrate achitaura ari kumberi ndapuhwa makore aya zvakatanga kutondinetsa asana kupfunga kuda kuzviuraya because ndatoona kuti aiwa ndini ndakatokanganisa izvoda kutonamata kuti zviperi mweya iwo okay kumusha kwenyu kwamakazvarwa imimi kwadzinza rekwenyu kuna yakambosungwa aba hakuna ndimama kutotanga dzinza rekuba imimi kuti muzonoba mama musingashandiri ndandisikashandi sa pfungwa kana munhu asingashandi pamwe uri kuchengetwa chakazokuita kuti muende munotora zvinhu zvisiri zvenyu pane chinhu chakakudhiraivha yekuti mudaro chii chinoona chakatondidhiraivha inyaya yeusimbe yekunonoka kufunga pakushandisa pfungwa because dai ndakakwanisa kunga ndichizviitira zvinhu zvangu ndisina kuchiwa zvinhu zvaumwe munhu ndangoita zvinhu zvangu ndisina kusvika pakusungwa mapinda imi ndo masangana mamujere pfungwa dzagadzikana manje muno mautoziva kuti 13 dzangu ndakudzipika uchisvika muno vanobva vakubvunza kuti iwo ndezvipi zvaunoda kudzidza pazvinhu zvese zvakazara munomu mune vamwe vanovaka vamwe vanosona vamwe vanogadzira maevhensi vamwe vanoimba imimi makasarudza kuita chii ndakasarudza kuita zvekugadzira mitupo zvakangosiyana siyana zvekuumba zvakafananisa ana mukanya munobva tigadzirira kugadzira mutupo wenyu mwesa mumba alright asi ndakazvidzidzira muno nekubudikidza neeriabu alright tiri kudzoka kunyaya iyoyo makaroora here ndakamborora panguva yekusungwa mami nemudzimai ndandisina mamusina saka mune vana ndine vana saka izvinezvi muri kuno kuvari kuchengetwa nani vari kuchengetwa nevari pamba vabereki okay tida kutaura nenyaya yekuti pamakanoba paipa makatinini mota yakakutakurai maakurodhi handiti akakubatsirai kusumudza mafiriji kupasvika kurodhi ndiani zvo ndakasumudza ndega serious simba kana wafunga zvekuba panouya nesimba racho futa simba rasatani iroro rinototi uzozvichitakura pasina hazvitakuriki satani akapfeka munhu manje unogona kutakura kana mombe yakadaro kana wabatwa nemweya wakaipa werima vabereki venyu vakazvitambira sei kuti mapinda mujere vakarwadzirwa vanombouya kuzokuonai havasati vaya kundiona pane dzimwe hama dzinouya kuzokuonai hapana shuviro yenyu ndeyekuti kudi tiri panyaya iyoyo imi munofunga kuti sei vasiri kuda kuuya kuzokuonai ndinoona sekuti wainditsiura pamusikazi waindaiita pandaitadza kuvateerera sangozoti wakura nozvionera wozozvionawo kana waita sei zvino zvavakuwanawo saka handikwanisi ndovashore because vanhu vakanga vachinditsiura vandatadza kuzvigamuchira mhosva navo dai kwakurunzi vari kuona vhidhiyo mashoko enyu kuvabereki venyu nehama nekuti makavabvisa chiremerera ndeyekuti kudii iye zvinezvi ni mashoko angu ndirongokumbira kuti andiregerero pane zvindakatadza izvozvo maidhakwa here muri kunzawo handisikadhakwa mamusingadhakwa maenda kuchechi ndaimboenda kuchechi maimboenda makambenge mambotendeuka ndobva mazodzokera kumashure pina ndagarwa nemweya okuba ndovakandidzotsera kumashure iye zvinezvi maamuno manje muchibatsirwa nanasekuru mweya uya toti wakaenda here wakaenda ngatitasei manje basa ramuri kuita muri muno muramambotaura reya rekugadzira mitupo pfungwa iyi yakauya sei yekuti mutange kugadzira mitupo yevanhu uyezve maizviita here muchiri kunze musati mapinda muno ndichiri kunze ndinombobvira ndazviita
ndakatozodzidzira kugadzira ndo muno. Sa munoshandisa chii kugadzira mitupo yevanhu muchigadzira nzou, makudo, shumba, mitupo yevanhu yese? Noshandisa cardbox mapepa totora sadza ndomixa togona kugadzira chichena ndichida kugadzira panguva yacho kana ndazvisanganisa. Cardbox nesadza chete. Alright. Pane zvese zviri kuitwa muno zvekuvaka zvekusona, imimi tingati chii chakakukwezva kuti muzosvika pakuita zvinhu izvozvi? Chakandikwezva ndechekuti ndiri muno hapana zvinokwanisa ndakangogara. Samungogara imomo pfungwa dzinozosvika pakunasa kudzika dzikaona zvoti hapana dzinadza kutoremerwa futi pfungwa dziya. Ndo pakufunga kuti ndikatora icho necho ndikachigadzira chinhu chakadai ndikwanisa hapana chinhu chinobuda here. Ndopi ndakangotora kuda kuona zvinoita here ndichibva ndaita chokwadi panaona chitotangoenderera mberi zvichienderera kumberi. Saka kana mazvigadzira zvaizvozvo tiri kuona panapa tine ichi nyati tobva tati chi nzou, shumba, mbada, iri pakati chipembere ende zviri pamepu yaAfrica. Pane zvine chirevo here mamiriro zvakaita izvi? Pane mepu yaAfrica nemhuka dzese zvine chirevo chekuti idzi ndio yatinoti big 5 mhuka dzedu dzetinadzo muno muAfrica. Okay. Alright. Ndo ana mhuka huru vese ava? Ndo ana mhuka huru vese. Okay. Saka yese aya mapepa makagadzira nawo kubvira pamepu yeAfrica? Mapepa macardbox. Kana muri muno mune mukana here wekuti munge muchizvitengesera kuvanhu vanenge vari kunzoko? Riabhu inotibatsira izvozvo, ndo basa ravo. Vanoita sei? Vanotora zvinhu zvaizvozvi vozotengesera kuno vari kunze. Vana vaitawo mari inonga yebuda yacho obvatipawo mari yotengerwa zvita achida kuti tibatsirikane tiri muno. Alright, ndo zviri kuitika. Saka ngatitasei kuti zvinhu zvenyu zvamuri kugadzirwa zviri kutambirwa zvakadii pakunotengesa paipa? Ndiri kuona kuti zviri kutambirwa zvakanyanya. Chishuvo chenyu ndechekuti chine nyaya yebasa iro ramakadzidzira muri muno pano paMutare Farm Prison? Chishuvo changu ndochekuti dai ndikaona anokwanisa kundisumudzira ndiri panzvimbo ino iyi ndichigona kuti zvakaita penda ndikwanisa kudziona ndiri muno tobatsirwa neriapo. Saka zvinhu zvinochida kuti zvinge zvichitsvagwa zvakati wandei togona kugadzira chimwe chinhu chino zvakawanda. Anditi ndezvipi zvamuri kunyatsoda imimi kune mhuri yeZimbabwe zvamungada kuti vakubatsirei nazvo? Ndichida zvakafanira nekubatsirwa kutenga metiri yekushandisa zvinhu izvi. Pana ndichida zvakaita mapendi ekupendi saka ndapedza kugadzira. Nechifuti mapepa aya anowanikwa zviri nyorera munoshandisa mapepa macardbox anowanikwa zviri nyorera? Macardbox panapa zvawandinetsi asi zvakaita napenda handisi kukwanisa kuzviona zvakanaka. Pakubatanidza macardbox uchizobuka mhuka yakadai hapana pesti kana chii chinodiwa futi ipapo? Ingori mvura necardbox neglue. Mamarisiya kama musina kuti inodiwa futi ipapo. Alright. Pa 13 years dzamakapuwa uri mutongo wenyaya yeunlawful entry, iye zvinezvi masara nemakore mangani kuti mubude? Ndasara ne2 years 6 months. 2 years 6 months. Tarisiro yenyu ndeyekuti kana mukachibuda muda kuzoita sei? Ndikabuda pane handina chimwe chandingakwanisa kuti ndingatoita. Pane zvandakatodzidza ndiri muno chitswa neriapo ndichisumudzirwa neriapo ndo zvinhu zvinotogona kuona kuti zvinogona kuti tiende mberi. Alright. Pazvinhu zvenyu zvamakagadzira zviri panapa one by one mungada kutanga kuti kungotitsanangurira kuti chivakwa ichi chakamira chakadai chakadai, chivakwa ichi chakamira chakadai, ichi temepe Africa nebig 5 tazviona, zvimwe zvamuinazvo ndezvipi zvamakagadzira? Tine mhofu mutupo. Taura nyuma makatarisa kamera muchitsanangura nezvemhofu iyo. Mhofu mutupo. Saka mhofu takangoigadzira chizoinawo zvainazvo zverwa. Saka chii changonakidza kuti ndingochigadzira wanichichiona because kuna anonga asikaizivi mhofu. Saka ndo magadzire ndakangoita chinangwa changu pachinechi. Saka kana kuri kutengesa muchitarisira mari?
pachimechi anochida kana $40. Alright. Kupa mipi ya Africa ne Big 5. Ndikaonawo 15 pa. Alright. Chimwe chamakagadzira chiri panapa chi? Chimwe chandakagadzira chiri panapa ndakagadzira vamunangagwa. Alright. Sei makasarudza kunge muchigadzira vamunangagwa vaine scarf yavo? Ndakafarira kurudziro yavo. Because akati nyika inowakwa nemwene wayo. Uzapana ngati wakira nyika yedu asi totozviitira ti. Saka ndinongozwa kuvafarira. Alright. Zvanoita izvo. Handizvo. Sumudzira zvinoita maproject akangosiyana siyana. Kana takatarisa chivakwa chamunangagwa ichi, president vedu venyika ino yeZimbabwe, zvakakutorera nguva yakadi kuti musvike pakuchipedza zvachaita izvi? Chakanditorera mwedzi. Alright. Muchichigadzira mbijana. Chinonetsa pakuvaka chinhu chakafanana neichochi chivakwa uchivaka mutumbi wemunhu chii? Chinonetsa kugadzira musoro unonetsa. Musoro unonetsa. Chinokuita sei panyaya yekuda kuzoburitsa chiso chemunhu kana kuti munhu aone kuzi ndiye akanonetsa. Nekuti unoda kuedza kusvika pedyo nekuti chiso chake chinatsoonekwa chaicho. Alright. Chimwe chinhu chandikuona futi chamakaita panapa ikamba. Zvakamira sei panyaya yekamba? Pfungwa iyi yakauya sei uyezve zvakatora nguva yakadi kuti mupedze kamba iyi? Pakamba iyi ndakangoigadzira ne 1 week. Makaigadzira ne 1 week ibate zvenyu? Ne 1 week? But ndaigadzira munhu akanga achitaura nezvemutupo wake ichida kuona nokwanisa kugadzira chinhu because anasana mbochigadzira kwakutotanga ipa chitobva ndamugadzira mutupo wake. Ndikuona chakanaka zvichiva chinoziva kuti ikamba chaichai. Then yegarwe ndo chakatanga kuuya chimupfungwa menyu kugadzira garwe kana kuti president Mnangagwa because zvinenge zvinofambidzana? Chakatanga kuuya igarwe. Ndobva marigadzira. Garwe chakakunetsai kugadzira chibvunza kuti kuti ukarisiya usiku munhu anomhanya. Hapana zvapo chakandinetsa. Hapana. Hachina kundinetsa. Handiri? Aiwa tinotenda. Chikumbiro chenyu kune vanhu vangade kunge vachitenga zvinhu zvenyu ndezvekuti chipa vangagona kuzviwana zvakadisplayiwa ngatiti vazviona pachirongwa chinechi asi hapana exhibition musi iwoyo hapazi paagricultural show kana kuti vangazviwane sei zvinhu izvi zvatiri kuona zvakakupoteredzai chisanganisira ana mbizi ava ana nzou vari kufamba vakamira apa vanozviwana sei? Panapa tine rehab. Saka vanonga vachikwanisa kunge vachida nhamba dzerehab dzedzi vakwanisa kukumikira nerehab. Ndo inobva achizoona zvamuri kuita. Alright, pane munhu ari kunzou kwamungada kunge muchipa mashoko eyambiro takanangana nekutora zvinhu zvesiri zvako ndeyekuti kudii? Ndine munin'ina wangu nehanzvadzi yangu anonzi Prudence Kaserera namunyara dzikaserera. Shuviro yangu ndirongoti dai wana watoziva Mwari vasati vasangana nematambudziko endakasangana nawo wakwanise kuzvidzora nekuziva kuti kuna Mwari chinamata ndoziva kuti akatambira padhuze naMwari ndionese kuti pane chakaipa changasangana nacho ndozvinongovasiyira izvozvo. Kuno ruzhinji rweZimbabwe takanangana nenyaya yekutora zvinhu zvisiri zvako munoda kudzidzisawo kuti kudii? Novadzidzisa kuti unonga atora chinhu chiri chake unoya kuno unoziva kurangwa ari muno mari zvinozomunetsa mani nzvimbo isikadi kuuyiwa ino. Kune vanhu makatorera zvinhu zvavo dai kuri kuti murungu ari kunzwa nyaya iyi mungade kuti kudii kwaari? Kune murungu ndakatora zvinhu izvi nongoda kuti andiregererewo. Akauya kukoti? Akauya kukoti. Makaona mukana kutaura naye? Handina. Hamuna mbowana? Alright, koko hama dzenyu dzamakasvibisa zita dzese zvadzo muda kuti chii kwavari? Koti ndakavaona ndikangovakumbira uregerero sezvo zvinoreva kuti havana kuzvidayira because hana kuona achenji. Handiti? Aiwa, tinoda kutenda zvikuru kwazvo mukoma Kelvin
mapfunde nekuwana mukana wekuti titaure tese uye muchitiratidza zvinhu zvese zvamuri kuita pano paMutare Prison. Tinotarisira kuti vari kuona vari kumba vachauya kuzokusapotaiwo nekutenga uyewo zvekare nekukupai zvikwanisiro zvakafanana neglue nependi dzamanga muchitaura pano pachirongwa. Isusuwo tiri kungotiwo Mwari dai aramba achikuchengetai moramba muchingoteerera vana sekuru nana gogo muno muprison. Kana pasina zvimwe zvamungada munogona kuoneka zvenyu vateereri. Tatenda muri Zimbabwe. Tinotenda ndo mukoma Kelvin 13 years nenyaya yeunlawful entry vari pano paMutare Farm Prison. Chirongwa chinonzi Home Away from Home. Producer wechirongwa nditarumbidzo Rudhenya. Tiri kuno kwaMutare kwatauya nhasi kuno kuti tizosangana nehama dziri panapa. Pari kuitwa zvinhu zvakasiyana siyana. Rambai muchicheya zvirongwa zvinezvi uyewo zvekare kwamuri tichasvikawo tichikurukurawo nemi kana pane dzimwe nyaya dzisiri dzakanangana nedzemaprisons matinopinda tichitaura nemainmates. Imi makasunungawo kuti rovera runhare panhamba dziri pascreen muchitiratidza kuti kune zvinoera zvinotyisa nezvinoshamisa. Tinosvika ikoko. Sino Sylvester Tapfumanei, Simbi Yebasa paSly Media TV. Tinoti chisarai.